Bebe uite. Kukuiti zai? Ndiri kuita experiment yekumenya zai risina kubikwa da kuona kuti zvinowira. Dakuenda nazvo pabed. Ugozwa. Dakuenda nazvo pabed. Dakuenda nazvo pabed. Ndatoda kuenda pabed. Ndisiye. Kiki. Ndisiye unofarisa mufana. Unofarisa. Chaizi zvadanani handikuzivi. Ndakunotunga mubed. Kiki. What have you done? What have you done? Wandishandisa Kiki inini kundibatidza kamera mungodoita zvemakissings. Undiita zvore. Ndisiye. Kiki. Unokuwadza maiki. Ona. Mira, nditobvobata chimaiki. Ndoda kunotunga mubhedha wako muchena. Ndibatiro zvemaiki. Thank you in advance. Thank you. Apa one mazai kupinda muka. Chimoni chete zvimai mwana. Ndoda kunotunga. It's okay. Okay. Chi. Why did you do it? Why did you? Okay. Still laughing. Please. Why did you do that shit? Please. Okay. I've seen a game before no Chitambo. So I wanted to experiment. Baby. Okay, I want to experiment on your face. Baby, please. Baby, please. Ndokumbira hangu regerero. Please, ndopfugama zvangu. Wait, calm down. Ndakuregera, chindiregererawo. Pela izvi. Mimi muchingofebhera muroora muri chichaita ichi. Chichaita ichi. Uchingoti muroora nemakoti edu musiya kadaro. Chaona ndakashikora zvimabhonzo. Unototsamwa udaro gugu. Yo. Oh my god. Chibongogeza muviri zvako.